mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Zim Facebook Secrets and Confessions. Nhasi uri musi wesvondo kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi ini zita ndinoitwa Vamareza, ndinokumbira kuti mukasike maverengawo nyaya yangu nekuti pane zvakakosha zvandinoda kukuudzai zviri munyaya yangu. Ndiri n'anga uye ndinobva kuchimanimani, kunyange zvangu ndichirapa ndiri muno muHarare ende ndineimba zvekare kuGweru. Saka ndinowanzokubata basa iri ndiri muGweru. Kubulawayo kune macustomers angu akati wandei avo vanoita zvekupfuwa mombe. Zvekare nemuno muHarare vakawanda vanouya kwandiri ndevana muzvina bhizinisi vane mashop uye zvekare nevakadzi vanenge vachida kubetserwa. Ndava murume mukuru uye zvekare nditori nevazukuru, asi masvondo adarika awo. Ndakarasikira nekuma area uko kwatakambonorasa marara awa takange tamarasa pane imwe imba. Ndichangoti kwatakanorasa marara awa kuWestgate pamba ipapo ndakapaziva ndikabva ndachizobvunza umwe uyo wandainge ndiinaye anogarawo muWestgate imomo, akati baba vepamusha ipapo vainge vakatiza vakaenda naMarway vava kutogara kune imwe nzvimbo makare muno muHarare. Mukadzi akati aona kuti ndo zvainge zvaiitika, murume ainge asarudza kutiza naMarway apa atori mukuru wechechi. Mukadzi akabva anwa mushonga wemakonzo iye nevana vari vaviri. Hanzi vakati vanwiswa mushonga yemakonzo naamai vavo vakafa. Amai vacho vakazowanikwa vachiri vapenyu, but hanzi vakabva vafa after vabva mukuwanikwa vachigomera vakarara pasi vakafa. Zvino hanzi pamba ipapo patova padongo hapachagariki. Pandakaudzwa nyaya iyi mukoma ndakazvishora mumwoyo mangu pane mabasa ose awo andinobata ekun'anga. Mubvunzo ndakazvibvunza kuti zvandiinewo vanasikana vakaroorwa uye zvekare ndiine vazukuru, kudai kwanga kuri kunzi mwana uyu ainge ari wangu, mwana azviuraya zvekare nevazukuru vangu nemadiro avo andinovaita vazukuru zvekare nevana vangu, ndaizonzwa sei semubereki? Nekuti zvinonzi hakuna mubereki anoshuvira kuti ange achizonzi aviga vana vake wese vazukuru. Mubereki wose shungu dzake ndedzekuti dai iye akava achizonzi ndiye anovigwa nevana vake. Saka zvakandibata zvinhu zvakaitika, ndokusaka ndauya nenyaya yangu. Mukomana basa ramunobata emine vose avo vanoverenga nyaya idzi hazvina kuchipa kutofumura zvinhu zvevanhu zvinenge zvitori nechirevo uye zvekare itori hondo iyoyo yaunenge uchizvimutsira zvekare. Kana zvaibvira sezvo ndasangana nemi kuburikidza nemavhidhiyo enyoka, dai mukaregedza kuisa vana venyu pasocial media kungotaurawo semunhu ari muindustry yekuitira vanhu mhiko dzekuvaka nekuparadza zvekare. Handisi kubatsira imi mega, asi kutobatsira wose uyo achazonzwa nyaya yangu nevamwe avo vanobhilivha mune zvimwe zvitendero kunyange vasingabhilivhi mune zvechivanhu. But advice kunyange ikabva kune munhu uyo asingabhilivhi mune chitendero chaunobhilivha machiri, hazvireve kuti inenge yakaipa. Kuisa vana pasocial media zvinokwanisa kukukanganisira mwana mune ramangwana rake usingazvizivi kuti agadzirwa nani. Panyaya yandiunza pano ndisingaiti sendinoparidza, ndiri kuda kureurura nekuti mweya imwe iyo yandakatumira mumisha yevanhu inopota ichidzoka mumusha mangu
kuti ndinge ndichizonzi ndava n'anga. Zvakaitika ndezvekuti nerimwe zuva baba vangu vakareurura kwandiri, vakandidaidza vakati kwandiri, mwana wangu, nguva yako yekuti unge uchitanga kubata tsvimbo dzemumusha yakwana. Baba vangu vaiva vaine tsvimbo yavo iyo yairema, yainge isingasimudziki. Vakanditemerera nyora kuti ndikwanise kuishandisa tsvimbo iyoyo. Ndiyo yandinoshandisa kusvika pari nhasi uno. Zvikanzi kana kuri kunzi panenge pachida kubatwa muroyi, ndinongomupa ndobva ndati enda nayo kumba kwako. Kana waramba kuti uri muroyi, ndichingomugamuchidza chete tsvimbo iyoyo inobva yatonamira mumaoko ake. Anenge asingachakwanisi kuti ange achiisa pasi tsvimbo iyoyo kusvika achizoreurura uroyi hwake. Saka pandakapiwa simba nababa vangu, handina kuramba kwete, ndakatozvifarira nekuti ndakaona baba vangu kuti vainge vari n'anga iyo yainge ichizivikanwa. Vaiva nesimba mukurumbira mari uye zvekare nezita rainge richizivikanwa nedunhu rose. Baba vangu vakazondipa chikwama icho chavakapiwa kuMozambique, nekuti kuMozambique ndiko uko kwavakaenda vakanorumbira un'anga hwavo. Ndicho chandinoshandisa kusvika muzuva ranhasi. Kana munhu akabhadhara matare paya paanenge ava kufanira kuti ange achibhadhara matare angu, handibati mari yake kwete, anofanira kuti ange achiisa mari muchikwama changu ichocho. Baba vangu vakanditi ivo vakaita mari nekuti vanhu havanetsi, nekuti vanoda n'anga inogona kutsiva, uye ndiko kuita kwako kwaunenge uchiita mari kana ukazivikanwa nemukurumbira wekuti unogona kutsiva uye zvekare nekugadzira vanhu. Asi kuti unge uchikwanisa kutsiva, unofanira kuva negamba rako raunoshandisa. Kwedu tinomati magamba, kana kuri kunzi unenge uine mhepo yemufi iyo yaunenge uchishandisa, inenge ichitozivikanwa nevedzinza kuti iri ratova gamba remumusha, ndiro rinochengetedza musha, uye zvekare ndiro rinotumwa kana kuri kunzi panenge paine munhu uyo anenge achifanira kuti ange achizokuvadziswa. Mukurapa kwangu, zvikumbiro zvevanhu zvandinowanzokusangana nazvo zvinoti semuenzaniso. Pane umwe mukadzi uyo wandakabva mukubatsira, hakusi kare zvako, ainge achinzi Tendai. Akauya aine shungu achichema kwandiri akati, sekuru, pane umwe mukadzi uyo anonzi Linda akandibvisa muimba yangu, andishayisa peace mumba mangu. Aichema iye achiti mari yangu yandaishandira ndiyo yainge ichishanda pakuchengeta small house yemurume wake, iye ari kuzvikepe uko kwaainge achishanda kuma cruise ship in brackets. Akati iye kwandiri, sekuru, chigadzirai pfambi iyi, urayai mwana wake, uye zvekare iye Linda wacho ndinoda kuti ange achitambura, uye anofanira kuti ange achizova rombe rechikadzi. Kana zvichibvira, tumai zvinhu zvenyu izvo zvamuri kuti ndo zvamunoshandisa, kunyangwe zvikanzi munenge mazvituma zvose zviri nani kuti ndige ndichizoshandira chikwereti ndichikubhadharai. Tumirai zvekare nezvirwere kana mhepo iyo ichazogara ichimutambudza, nekuti ainge akaenda kunoshanda kuzvikepe kwegore rose achibatisa murume mari. Izvo mari yose iyo yaainge achibatisa murume achiti imari yekuti kana gore razopera tozogara pasi tobva tachizoona kuti nderipi business ratingazotanga. Murume wake ndipo paainge ava kudanana nemukadzi iyeye uyo anonzi Linda, uyo waainge ava kupa mari, achimuitira zvose zvaainge achinzwa kuda. Ini ndakangobvunza mubvunzo umwe chete kuna Tendai, ndikati kwaari, unoda kuti rombo rako rakaipa ringe richienda kunani? Ndichimubvunza izvi, kana ndadaro ndinenge ndichireva kuti ndipe zita remunhu uyo waunenge uchida, kunyangwe ari munhu anenge asina kukutadzira, munhu waunenge uchiziva. It's either wekumaraini kwaunogara,
hama yako, shamwari, kunyange achigara kure newe. Tinotoshandisa motikari dzangu dzebasa dziripo, toenda pamba pake munhu iyeye. Kazhinji ndinenge ndichitoda kutoti unge uchindipa zita remunhu uyo anenge asina kumbogara akakutadzira, anenge asina chitema newe, kuti tinge tichizoenda pamba pake tobva tachizonorasa marara kana kuti tsvina yako, kuitira kuti masoja angu neavo vandinenge ndichazomutsa kumakuva vange vachikwanisa kuzoshanda. Marara acho atinoenda kunorasa pamba apo patinenge tichizoti ndipo pabase panosvikira zvinhu zvangu, kana kuri kunzi zvinenge zvichida kuzoenda kunorova munhu uyo waunenge wakatadzirana naye. Ndichakuudzai kuti sei tichishandisa dzimba dzevanhu munhu uyo anenge asina chitema newe. Saka marara acho kana kuti tsvina ndinotora pamba pemunhu uyo anenge auya kumatare kwangu wandinenge ndichibatsira, angava ari mashizha chaiwo, tinomarasa pamba pemunhu uyo waanenge achida kuti mhepo yandinenge ndichida kushandisa ndaimutsa kumakuva inge ichisvikira pamba pake, kunyange asina chaanenge atadza kana kuziva. Ndinoshandisa tsvina yemunhu chaiyo, asi inenge isina kuwanda, kana kapisi chaiko mushure mekunge taiomesa, kana mamvere ekunzvimbo kwakavanzika kwemunhu uyo wandinenge ndichibatsira, kana kuti pamba pake ndinomuti ange achiteya makonzo. Kana ateya makonzo abata gonzo iroro tinobva tachizoripisa, tobva tasanganisa neivhu rekumakuva, tobva tachizoenda tobva tanorasa pamba pemunhu uyo watinenge tichida kuti pamba pake pange pachizonzi ndipo panenge pari pamuzinda. Kupinza kwandinozoita marara mumusha memunhu anenge asarudzwa, izvi tinozviita kuseni zvekuma 2 am vanhu vachiri vakavata, sezvo ndiine mushonga uyo wandinoshandisa kupa mbavha kana dzoda kubira vanhu vepamusha. Ipapo zvose neimbwa dzavo vanorara hope sekunge vanhu vakafa, havana kana chavanombonzwa. Mbavha dzinopinda dzigotosiya dzabika, then vanoshandisa umwe mushonga uyo wandinenge ndakavapa. Saka ndiwo waunoshandisa iwoyo, kana kuri kunzi ndikakutuma kana kuti tikaenda tose tinoshandisa mushonga iwoyo patinenge tichinosiya marara pamba pemunhu waunenge uchida kushandisa. Tinoti kana tasvika pamba ipapo tinobva tarasira marara payadhi pemunhu iyeye. Marara acho anenge asina kuwanda zvawo zvekuti haumbofi wakazviona kuti pane marara awo anenge asiyiwa pamusha pako. Kanenge kangori katsapo kadiki ako katinongokandira muyadhi mako, kana kutopinda muyadhi mako, kana kuri kunzi tinenge tichikwanisa kupindamo. Izvi tinozviitira kuti uyo watinenge tichishinhira kana afamba achitsvaka kuita a go back to sender inge ichizonorova vasiririvo, nekuti mishonga tinenge tanosiya pamusha pemunhu anenge asinawo chaanenge achitomboziva kuti kochii chiri kumboitika. Pandakabatsira mukadzi wekushanda kuzvikepe uya achitumidzira murume wake kwegore rose, iye murume achivakira zvake girlfriend imba, zvakaitika ndezvekuti girlfriend rakazotanga kurwara uye ainge achitonhuhwa tsvina chaiyo, tsvina iya tinoita mwana wake akafa nekuti ainge akagarwa nemweya wemufi uyo watakaenda tikanomutsa kumakuva. Aitova nezita surname yekuti Nyamande ndiye anomutambudza kusvika pari nhasi. Iye kunyange akavakirwa musha nemari yeumwe mukadzi, asi pamba ipapo hapagariki. Sei vanhu vachizoti zvinhu izvi zvine satanism mukati, asi imi munozvionawo sei kuti munhu angavaka musha nemari yeumwe mukadzi aishanda ari kuzvikepe, kunyange mukati isatanism yamunoita sekuru, asi satanism iyo yakaitwawo nemukadzi iyeye, kutora murume weumwe uye zvekare nekudya mari yeumwe mukadzi haina kuipa here?
imba yaakavakirwa hameno kana kuri kunzi ikazogarika iye paanofa. Pane umwe zvekare akauya achida mushonga welaki kubva kwandiri, tikauraya sisi vake netsaona yemota. Apo pavainge vabva kuGermany vauya kuzoshanya munomu muZimbabwe. Aiva nenharo mukadzi iyeye, akatanga apotswa netsaona achangobva mukusvika munomu muZimbabwe achibva kumhiri kwemakungwa. Akapotswa netsaona kaviri, kechitatu ava kudzokera kuGermany. Ava kutoenda kuairport achiri muno muZimbabwe kuti adzokere kuGermany, ndokubva aita accident akabva achizofira passport. Nyaya iyoyo handiikanganwi nekuda kwekuti mukadzi iyeye kusvika pari nhasi anonditambudza, ende ndinotambudzwa nechipoko chake. Usiku hwepiri mushure mekunge accident yaitika, mukadzi iyeye afa, avigwa. Ndakanzwa munhu achigogodza. Ndaifunga kuti zvimwe kuda rainge riri gamba rangu iro randainge ndatuma kuti ringe richienda samwe kune umwe uyo wandainge ndakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichiona kuti anorarama upenyu hwakaita sei. Nasawira wake ainge achida kugadzirwa pamabusinesses avo, pane zvavainge vakakanganisirana. Saka ndainge ndakatuma gamba rangu kuti ringe richizoenda ringe richizonospaya uyo wandainge ndichida kuzogadzira. Saka musi iwoyo pandakanzwa knock padoo, ndakavhura musuo asi ndikaona kuti painge pasina munhu. Pakabva pachizosimuka mhepo yakanyanya, ndikabva ndatoziva kutoti mhepo iyi iri kusimuka hakuna chimwe asi chipoko ichi. Kubva ipapo anopota achindinetsa. Ndakatomboedza kumudzinga asi ndakamutadza. Pandakanyanya kubatikana ndeapo pekuti pandakaenda kuWestgate ndikabva ndachizoudzwa nezvenyaya yemukadzi uyo wekuzviuraya. Zvinoreva izvo kuti ndini ndakatokonzeresa rufu rwake, nekuti ainge ari munhu ainge achitogara zvakanaka nemurume wake mumereji yavo, vachitotungamirira kereke yavo, vari vakuruwo vemucheche mavo vaine zvigaro. But takazoenda tikanorasa marara pamba ipapo kubudikidza neumwe uyo wavainge vachinamata naye ainge achitoda kutosimukirawo mumabhizinesis ake. Saka takazoenda tikanorasa tsvina pamba pevanhu ivavo, kunyange vainge vasina mhosva yavainge vakapara. Kubva zuva iroro kusvika pari nhasi ndinonzwa izwi rinenge richiti kwandiri, zvose zvauri kuita hazvikupinzi denga izvi. Ende ndinoti kana ndikanzwa izwi iroro dzimwe nguva ndinokwanisa kungoyeredza misodzi pasina anenge andituka, uye zvekare pasina chimwe chandinenge ndambofunga. Misodzi inotoyerera. Handizivi kuti nei. Shungu dzangu ndedzekuti dai Mwari vakandibatsira kuti ndisati ndafa ndinge ndichizonzi ndinenge ndarasa zvose izvo zvandinoshandisa pakubatsira kwandinoita vanhu. Handidi kuti vana vangu vange vachizobata basa iri randinobata inini ndafa, nekuti zvinonetsa. Kana muchindiona ndakadai, kugara kwandakaita nhaka yababa vangu haina kuuya nyore. Patori nevamwevo vandakatopinza muguva mushure mekunge baba vafa, sezvo baba vangu vainge vaine vana vakawanda zvekare nevakadzi vatatu. Mwana woga woga ainge ava kuda midziyo iyo yandinoshandisa, nekuti zvine mari mukoma izvi kutodarika vanhu vanoshanda kana vane mabusinesses, because unogara wakamomoterwa nevanhu. Saka ndakazotoisawo vamwe vanhu 6 feet underground vemudzinza vainge vachida kurwa neni. Saka ndidi kuti zvinhu zvakadaro zvinge zvichizonzi zvinoitika mushure mekunge ndafa. Dai Mwari vandibetserawo. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi ndinonzwa izwi rinotaura neni. Izwi iro rinotaura navo hakusi kunzi vanenge vari mweya mutsvene here, vanenge vachivaudza kuti zvauri kuita izvi denga haungaripindi. Ndeipi advice iyo yatingapa sekuru ava?
muri kuzvinzwawo here? Hanzi tinorasa marara pamba pemunhu kuitira kuti go back to sender inge ichizonobondera, because inoenda pamba pemunhu asina chaanenge akakutadzira. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndiri kufunga kuti ndinge ndichienda kunozviurayira hangu kumba kwegirlfriend remurume wangu. Zita rangu ndinonzi Makanaka, uye zvekare ndiri mukadzi, ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndine mwana umwe chete, uye makore ose awa andagara nemurume wangu ndanga ndichifungidzira kutiwo rudo rwechokwadi rwuriko munyika. Asi iko zvinozvi ndava munhu anongogara aine depression nguva zhinji. Ndinenge ndichingoti handichadi hangu kurarama. Kusiyiwa kwandakaitwa nemurume, nekuputsa kwaakaita imba yedu nekuda kweumwe mukadzi, kunyangwe tichiri kugara tose, but ndine ronda rakakurisa mumwoyo mangu. Murume wangu wandichati Tawanda akandiroora achiti iye neni tainge tichazochembedzana, zvose taiita tiri tose, asi hey, life is so painful hayo. Pandakatanga kuona ma-late night calls achitaura nevanhu paWhatsApp throughout the night, kana ndikamubvunza achingoti vanhu vekubasa ava vandiri kutaura navo. Uye zvekare ndakaona kuti ainge ari munhu ainge asisiri comfortable pese pandainge ndichiedza kuti ndige ndichibata foni yake. Akati munhu waaiwanzokutaura naye ainge ariwo munhu wekubasa. Ndikazobata mamessages mufoni, message yandakabata yainge yakanzi good night baby, kuda ainge akanganwa kuidelita kana kuti mukadzi wacho akazotumidzirawo message mushure mekunge vapedza kutaura. Mwoyo wangu pandakaona message yakadaro wakatsemuka. Ndakatresa hure rake, ndava kutoziva kwaanogara pari zvino. Mukadzi wacho iyeye anoratidza kuti akadzidza uye ane mari yakawanda kutodarika murume wangu. Pane zuva apo pandakabuda ndichiti mwana haasi kunzwa zvakanaka, ndikabva ndachizonohwanda pamba pemuvakidzani wangu, because ndiye munhu wandinoshare naye zvose. Asi nyaya iyi yandiri kufunga yekuti ndinge ndichienda kunozviurayira pamba pemuvakidzani wangu ndipo patiri kunetsana, because iye ari kundipa advice yekuti chingotsvakawo boyfriend inokupodza moyo nemarwadzo unge uchizoramba wakagara mumba mako. Iyewo ari kuti murume wake paakambomuhurira ndizvo zvaakaita, akatoita chikomba, akatoti ndakatozvara mwana nechikomba ichocho. Saka ndo advice yaari kundipa, ndokusaka ndauya pano. Muvakidzani wangu ndakamuudza zvose izvo zvainge zvichiitika pamba pangu, saka akati ainge achida kuti tinge tichizoziva pamba panogara hure remurume wangu. Pasina kana 30 minutes mushure mekunge ndabuda, murume akabva abudawo nemotikari, isuwo tikatevera motikari tiri kumashure. Kusvika tasvika kwaainge achienda takamborasana naye, asi ndakazoona Tawanda achibuda mugedhi racho repamba panogara hure rake achitoseka, akatobatana maoko nemukadzi iyeye, vakatoenda kumashopu netsoka vakadzoka. Zvose izvi zvichiitika ndakachema zvisingaiti zuva iroro. Ndava munhu anongogara ari hopeless, asi solution yangu haisi yekuti ndinge ndichichita sezvandiri kunzi nemuvakidzani wangu ndinge ndichizoita, asi solution yangu ndeyekuti kana ndikangonofira pamba pehure rake, ndakatonyora katsamba kumwana wangu kuitira kuti kana azofa azive chakandiurayisa. Uyezve ndakaisa mushonga wemakonzo muka small pill bottle. Nditori nejacket raTawanda randinoda kufa ndakapfeka, iroro raanofarira kudarika mamwe ose. Iyi confession yangu haisi yekuti ndiri kukurudzira vamwe vari situation akafanana neni vange vachizozviuraya, kwete. Sandizvo zvandiunza pano, asi ndinoda kuti iye murume wangu nehure rake vagoziva kuti kusiyiwa nemurume kunorwadza uye zvekare kunouraya pfungwa.
kunyangwe ndichiri mupenyu but ndakatofa nechekare apo pandakabata mamessages. Ndakamboedza kuenda kuna kansela asi chiri mumwoyo chinorwadza chibudi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu pakaipa vari kufunga kuzviuraya but please musaita saizvozvo. It is very wrong zvamuri kuda kuita uye zvekare do not revenge your husband. Dai mawana kana ama yenyu yepedyo iyo yamunogara nayo pasi, munhu wekuti anenge asitorinawo shungu dzekuti imba yenyu inge ichitoparara, because advice yamuri kupiwa yekunzi dai waita boyfriend kana kuri kunzi mukadzi iyeye uyo wamunoti muvakidzani wenyu kana ari kukunyeperai kuti kana neniwo ndakahurira murume wangu pamwe anenge ava kutoona kutoti heuno mukana watomuka wekuti ndinge ndichikwanisa kutodanana nemurume uyu. You never know, but ngatizamei kuti tinge tichivabatsira vanzvadzi vedu ava mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. Muri kuona shopu iyo, pane zvimashopu zviviri. Pane shopu yekutanga then poita imwe shopu iyo pamapicture iri kumashure kwacho. Shop iri kumashure ndiyo yainge iri ya baba vangu. Shop iri kumberi ndiyo yainge iri ya bankuru, avo vainge vari first born mumuri umo mavakaberekerwa. Baba vangu na bankuru mukoma wavo vanhu vekuti vakaita rumwe nevakadzi vavo, vakabva vachizoenda kun'anga, vakabva vachizonotora mishonga iyo yavainge vachishandisa mumabusinesses avo. Vakatanga hanzi ndibankuru ndokubva vaenda vakanopiwa mushonga welaki kuitira kuti vange vachizowana macustomers akawanda, ndokubva vachizotorana nemunin'ina wavo vanova vari baba. Vakaita chirango chekuti vainge vachida kuuraya vana vaamai vavo vose, zvikatoitika saizvozvo. Kana vari savatete vangu, hanzi musi wekuvigwa wakati wasvika, hanzi pakatoonekwa nyoka iyo yainge yakatorara pamusoro pecoffin, asi kwayakabva hakuna anoziva. Kudzinza kwandinobva makuva anoputika, not zviya zvekuti guva rinongotsemukira, guva rinotoita kutoputika chaiko zvekuti vanhu vanotozvinzwa kuti pane chinhu chaputika apa rinenge riri guva rinotoputika. Izvi zvinoitika each and every year muna August. Makuva ose evanhu vakafira vemudzinza medu, because heroes eka ingori pamuzinda apo wainge uri musha wasekuru, saka pangova padongo, but tinogara musame line imomo munotonzwa sound kuti dhu, mutoziva kutoti makuva anenge aputika, kusanganisira neguva rababa vangu vasara ndibankuru. Zvino bankuru ivo vari kuramba kuti tinge tichifamba, tinge tichienda navo vange vachinorasa zvinhu zvavo. Chavakarombera ini handitombochioni. Tarirai muone kuti zvimashopu zvacho zvakasovharwa kudhara hazvichashandi. Ndizvo zvavakarombera izvozvo, but hanzi vainge vatombori nemari yakawanda ivo bankuru uye zvekare nababa vangu, but isuwo takangokurawo munhamo tichingotambura, but vakarombera zvimashopu izvozvo zviri zviviri, mukoma nemunin'ina. Kana muine munhu wamunoziva uyo anokwanisa kutibatsira zvekuti kunyange vasingadi vanopiwa mishonga yekuti vange vachizoda kuzoenda nesu kun'anga, because tatambura mukoma. Kukuudzai zvose izvo zvinotitambudza zvingatotora zuva rose. Tibetsereiwo mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu ava ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section ya All is Vanity vedu we. Saka dzinza rakatoparara nekuda kwemashopu awo andiri kuona pamifananidzo iyo yandakatumidzirwa 2 mashopu awo akavakwa nemukoma nemunin'ina vakabva vachizoromba all is vanity upon vanities. But ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava vari kutsvaka mubatsiri.